Dare nhasi ndoda kuti adzimai vangu vandibudire pachena Chinyararai machimosha ndibudire pachena narumenyu. akati ashada nezvangu asati akuzoti azonditandanisa inga anotori nemazuva andine matatu achidararidza inini achitini zvekurarama mudzimai ini chirara zvangu achisendombetu achizosvika kunditandanisa nichibuda pamake ndichena saka andizoti anofanira kuti abudire mwe munhu pachena ndiyani iye ari ndi akati ndichada nezvako ndakaramba ndichirarama pamauriwe unofunza kuti ndisiri kubuda saka rega ndibuda unasoona kuti handisi kuda. Mainzwa baba kuenza changanisha samukadzi atiza muchirimisa kana kuti mukadzi akatoenda kare ationewo ova mudzinga katoza kutaura anzi ndova ndidzinga bata ndisarere mudzinga mashoko avataura akataurika here handina kumbodzira ndataura zvinhu zvakadaro chakamboita kuti vamai vazena musha chii zvinotenda nyaya yakaitika ndeyekuti amai avo vanosvikirwa kusvikirwa kwavo handigutsikane nako. Sei ndichiti handigutsikane nako? Kubva day 1 ratakaroorana ndoshanda kuHarare ndaita mari shuku ndichiisa kutoolbox mumba mangu. Adzimai vangu ava shuku vaibva kumusha uko vachiuya kuHarare. Vasvika kuHarare havapinde mumba. Ndikati vaipinde mumba ndiri kunyeka. Vanenge vakagara panze, ini ndiri kubasa. Pandinobva kubasa ndinoya ndokinira dho topinda mumba. Tapinda mumba munhu kana mukadzi wakauya unoita manyukunyuku. Ndatora mari yananga ndakaviga amai verengai vari kuerenga mari iyi. Nhamba yavari kunditaurira yemari apa iri kubudira yavari kubuditsa iyo neyandasiya inini zvasiyana. Asi mari yanga iri mari yakati ndokandasiya. Wouya futi zvimwe chete pavanongouya mari iyi ndo zvainenge iri kusvika ndakazofona kuredhiyo kwasekuru Nyamangara. Asekuru ndine dambudziko rokuti mukadzi wangu akangouya mumba haapinde mumba anenge ari panze indinenge ndiri kubasa. Asi pandinobva kubasa ndichiuya kumba ndosvika ndopinda naye mumba. Tapinda mumba ndomupawo mari semukadzi auyawo kuti verenga mari yandinayo iyi. Asi ndinoona mari yakashota. Vakati hazvina kuipa muzukuru, endai panhamba yakati yePweth. Shuwa nadzimai yangu takatorana takaita kuEpweth tichifona nenhamba. Patakasvika pamba patakadairirwa pai chakandinetsa ndechekuti tichingoti padhoo mumba memwe takabva tatanga kutuka. Tora mukadzi aende kumusha. Mukadzi ndiongozo iwe ukaita nharo idzi nomukadzi uyu 2 years hadziperi unenge wafa. Ibvai pano tabva tabuda tiri munzira tichiuya taitaura nemukadzi amai inzwa izvi kutaurwa izvi zvinoti ngapaite siyana. Inini semunhu aida mukadzi wake ndaingoramba ndiri kudivi rake. Touya kumba shuwa tichingosvika kumba marwariro andakaita ndakarwara zvisina kunzwisisa kuti zvafamba sei. Akaenda unoshedza baba vatinoti baba vataiti baba vaigara vanogara kwachikwaka vataisenza navo. Akaenda unomutsa baba yaimoni zvikuita mwana wenyu handisi kuziva kuti zvafamba sei. Baba wako akati anwadoreri panzara ko chii chaitika? Hatisi kuziva hatina kuvaudza idi kuti pane zvataurika zvatangonyarara. Pabva kwavai vakomana 2 vechipostori wapena vanyaya yako mukadzi ati ndova mudzinga pabva kwavai vakomana machenjerero dzimwe nyaya kwese right tabva kwavai vakomana 2 vechipostori ndo vakasvikondibvisa vakanditibvisa hembe tati tauya kuzonzi titakanise dzivo riri panapa bvisa hembe ndandabvisa hembe vandibata pachest vabva vabvisa tsono neshindi. Chakanzi tsono idzi
ndoyaikubata vanhu vemusoro gora ndiyogora taurai papoint right kuenda kwaamai vanhu kwatumira kuda papoint dzese nhoroondo kuenda kwavo kwavakazoita manje ndekokuti ndakatyoka gumbo kuto kudhorobha ndachikoka gumbo vakauya vakandipepa vandipepa vakandisiya ndanani vakadzoka kumusha vakauya kumusha pavakauya kumusha ndo pavaiuya vachisheedza n'anga dzichiuya kumba kwangu inini handizvizivi maprofita nasamsoni vachiuya kumba ini handizvizivi toroingana baba dambudziko renyu rakareba chokwadi makamutora pasango here kwete chakakutadzisai kuti muende pamukatora munhu matenderera muchiona kuti anoda dambudziko zvadaro asi dambudziko harisi renyu kai ndoro pamakamutora pane dambudziko ri chaikutadzisa kudzodzera munhu pamusha pamakamutora baba ndadzoka ndiri kufamba panzvere changamire ndiite ishoti ichokwadi izvozvo zvamurikutaura kuti kudare kumusha kwavo takaenda but kwanga kwava kumashure sinzi nanga ndanzimhanya panyaya yakaita yakazoita kuti tiende takaenda mukoma wake anozviziva nekun'anga kwatakaenda vachinoomberera kuti enda kuna nhingi vanozviziva asi hapana chakaitika kusvika nhasi saka uyu mukadzi uyo anoti kana ndakada kubvunza kuti nhaamai seipapa ndakada kubvunza muzukuru wangu anga arimo mumba imomo nhaamai ko n'anga dziri kunzi dzakauya panapa haadi kuti ndimubvunze ndo paanobva atiza atiza anoenda kunochengetwa nevamwe kudzimba dzevamwe kana abva ikoko anoexpecta kuti ini ndisiye makii epamba saka this time ndakaretora makii acho ndikaita handingasiye mumba muno zvinhu zvangu zviri important asi kana ndanzwa mimi muchiti muri kusaidi kwake nekuda kwokuti anodambudziko nekuti ndinomuda futi no ndizvo zvakaita ndaimuda panguva iyoyo tisati tasvika pari nhasi nhasi chamuda kupirwa pachena chii maimuda panguva iyoyo nhasi hamuchamuda akwete ndagara ndotobuda mukadzi wangu nazvino kutiza kwaakaita pamba ndokwandanga ndikuda kuti abude pachena kuti kwaari kugara kwacho because ndakaenda kwamurehwa kumusha kwandakamutora vakati chii baba vacho havasi kuzviziva kuti mwana akatiza vakati kudii atezvara mavataura kuti ababa chinazogara ungadone atezvara vangu vakanditi enda kudare ndo rinoongorora kana chief vachida kuti nditaure navo ini ndiri kurwara handikwanisi kuti ndiuye ikoko asi vakafona ndinotaura navo chimira yega amai chikonzero hatisimanzwa kuti ndakufa nokuda kwangu nyani ndiro yokuti ndauraya chokwadi here kuti makaenda paataura uko kungozi amene zvakaitika ndisati ndatombowa nomwana wangu wokutanga zvakaitika shuwa zvakaitika zvechokwadi mariyo yaibiwa yaitsakatika mariyo kupa makaenda kun'anga yataura n'anga kwatandaenda isusu zveshuwa akatitukirira munhu yeye ndokubva ndabva mandati baba imi muchiri right imi ndiri right kana uyu ati mimi ndinoda kukuraya hapana 2 days vanapa inini ndinogona kubva zvangu zvazvi zvino imi muri right imi ndiri right ini zvokuti ndinzi ndauraya munhu handii uyu zvatara kuti ndakaendeswa kumusha kwengozi ndakandoripirwa kodi ndakazoti unotorwa kubva kungozi inini siriyoya tasvika kumba zvauri kutaura kuti vakarwara kwakauya varume 2 waimhanya vakati tanzi tuve tichenure amai ava nochiitiko chikuda kuitika pari pana ndochete zvakatumwa vakabviswa tsona havana kumboti zvokuti dai vangu pakwaya kwafa vakatonditi ibva pano da kusara ndichikoyewa apa ndakati nanokuda kwekuti vanhu vachazoda kuemuda inini murume wangu ndaimuda asi pari zvinhu zvandichada handichandigara kupi ndiri kumba kumuzukuru wangu musha kwenyu wamuzisikana wari kutozviziva hanzvadzi vangu wakatovafonera hanzvadzi ndakwirirwa dare vakataura akati zvokutiza wamakaita ndakavaudza kana ivava vakaudzwa ava kunzi mhuri yako yasvika vakati handiuye ikoko kusango hamena kuti ndiyanondiseii handenzi yangu iyi yapera ndikiraimaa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 
Chimozha agara arida kutonipa shere pane mameseji ndifunga ndakayasendera achigara chadasa aiwa hora vakura mumwe akutonograduata mumwe ari kunyora form 4 this year. Weza tukuna mdarira mambo no yanalisa darira mambo ari chapo zvamukashanda mese munokwira dare moshera kurambana mazuva kudhura hakanaka asi kudhura mazuva sharing property muda musa 7 totumba nyaya imoshera property yako iwe mukashanda mese makora mukagara mese zvamukaita mese iye zvaanoziva zvaakashanda nezvaakaita ndiye anonyora otipa pepa racho. Aiwa, iwe unonyora zvako zvaunoziva zvamakashanda mese. Iye ndiye anyore zvaanoziva. Ina handichandikuramba kuti hapana chaanotora. Kana akatotora zvese zviri kukuma ndatore. aiwa Hazvisirizo. moja neta mtemo hii tumika sawa lo mama jiwa Iwe unonyora kana zile mtemo ya tika kamiso kutonga mazorira kutonga mazoro waziwa kamiso pepa chimechi unozambe tukala kulamba wale ni mnati chisumuka chimoshi. Thank you.